details zako. Nyika yako yechizvarirwa. Zimbabwe. Uri murudzi? Uri muZimbabwe. Sabhuku wako? Chiwendo. Chief Maungo. Village yekwaunoba? Ndobva pamaunga kwako. Baba wako anonzani? District yekwaunoba? ID number? 28/16 3266K28. Waipinda chechi kuri panze? AFM. Waita basa reuri panze? Self-employed. Hama yako yepecho yekuti tinofonerawo kana ukaita dambudziko uri mumujeri? Anonzi remember Manyenge. Anogara pahouse number chii? 11 Ken Road, Alfred West. Unewo makore mangani? Ndine 42 years. Date of death? Ndazvarwa musi wa11 September 1978. Wakaroora here? Handisati. Wakagumira chikoro pagwaro ripi? A-level. Vanga pamwiri pako rinooneka? Ndinaro ndipapa. Ungatorwa ko hembe dzako dzawaya nadzo mapatikula zako tibhukewo hembe dzako. Chichatama nehembe dzekumusoro shirts. Unewo shirt here pahembe dzako? Ndine overall yekaki. Overall khaki by one. Chimwe chii chauinacho muzukuru? Ndine masinga eblue Adidas. Ndingada kuonawo bhegi rako kuti bhegi nambari? X249 ndo bhegi namba yako. Kana wakubudawo mujeri unofanira kuzorimemba bhegi rako kuitira kuti tigotorawo hembe dzako. Chakumbira kuti uyo uisewo fingerprint yako left thumb pakanzi pin. Left thumb. Officer ngapari. Chakumbira umeenda una mazhindu kuhospital. Panoonekwa for medicals kuchipatara.
tamunyoro mabhuku admission madetails ake yamuadmit tendai maningi apana kupretend wakazonampa matonyora arisipeji achazobudawo jeri takwendawo nemukomana administrative uyai